Dumela bakulu, the nyame Tijen is here. I'm back kunge msana. Nasi ndadzoka nenyaya dziri kuitika ndakatakura majoka. Andisi kufara nezvinhu zviri kuitika panapa. Tsamba yandiri kuona panapa iri kunyorerwa President ED Mnangagwa na Vice President wavo uyo Constantino, retired general Guveya Chiwenga. You know, a lot of people vane zvinhu zvavari kutarisira kuona zvichiitika, but it looks like zvinhu zvese zviri kuenda the opposite way, right? Ndisati ndasvika pane nyaya yacho iyoyo yanyatsoitika kana kuti pazitsamba racho ro ranyorwa naVP Chiwenga richiendeswa kuna vaMnangagwa. Let's talk about this issue yandiri kuona iri kutenderera mastreets because pari kunzi 2030 will fail in a spectacular way. The munhu wese kuna amai is nothing compared to what will happen to 2030. Bookmark this. Ndo iri kutenderera iripo pa street kuti aiwa zvemunhu wese kuna amai zvakatoitika pamazuva mugabe zvezve zvitori nani pane something that is going to happen pane the issue ya 2030. We all know vanhu vacho vari kupusha 2030, ana Daniel Garwe, anani, so zviri kubva zvativhiringidza. Inini honestly speaking, I know kuti VP Chiwenga haasi munhu wekuti i-walk over. He is not that cheap. Haasi walk over the way yaanenge achifungirwa nevanhu vakaita sana Garwe nerimwe timu rese rerana Muda. The list is endless. Vakawandisa vese nana mavetera ameneko vanenge vakabuda nako. Haasi that walk over yekuti tingabva tatotarisa kuti anongosvika achingonzi aiwa ndo zvatatoita zvine zvobva atosiya zvakadaro. We know that, but pane zvinhu tinenge tichiexpecta kuti zvinge zvichifamba mafambiro azvinofanira kunge zvichiita. Ndo zvinhu zvatisiri kusanganiswa nazvo semaZimbabwe zvinokonzeresa kuti tizonyatsofunga kuti ime vanhu ava havasi vatori vese here pachidhiri chacho chekusaindirana chi2030 chacho, because unozvati pane zvimwe zvokuti mangwana tozonyaraka takunzwa munhu aunzi ndiye akazoti 2030 yacho itwe. I'm not saying that. I'm not from ZANU-PF. That's why zvinhu zvacho zvichitondivhiringidza zvinotondibhoha futi at the end of the day. But what we want manje ndo zvisiri kuitika ikoko kupati yavo, because isusu chatinenge tichida kuti ngavarovane, ngavanetsane. Vakanzi nhasi vaignowana kana kuti panga chifanira kumhoresana vakaredza kumhoresana zvinongotiga tuhasha. So ndosaka unoona kuti kazhinji vanhu vakazombobuda vakutaura kuti imi vice president unyakapuso kuyuse iwe vice president usina kubuda uchiita kuratidza ubaba uso kuratidza udhara uinta wanzwa wadererwa kapo kuona maissues ese anenge achiitika around aya muZimbabwe. Those are the issues zvinhu zvatinenge tichida kuti zvinge zvichiitika, but izvesi zvinhu zvacho zviri kunyatsoenda opposite direction because chiri kuda kuti chiitwe nezviri kuzoitika zvacho. We are not even happy sema-citizens, to be very honest with you. Panapa ndasangana nenyaya panapa isina kundifadzawo kana neni, ina zvinonyatsondibata mushe cause hapana pekuti munhu anganyora tsamba ine mashoko akadai yekuti iwo kana hama yako chaiwo ungamboinyorera zvakadai. Handifunge mese mune mabrothers nemasisters mimi mune hama. I don't think kuti pane munhu akambobuda achicompliment achitaura something good zvakadai so kana kumbonyora zitsamba. Handifunge munongoti happy birthday to you, hey we wish you many more. Vamwe vacho havatoite futi. Ndo zvinonyanyisa kuitika. So panapa yandiri kuona iri kundivhiringidza, to be very honest. Panapa iri kutaurwa pano, iri kunyorwa naVP Chiwenga tsamba iri kuendeswa kuna President Mnangagwa. It means on this momentous occasion of your birthday, allow me, Your Excellency, to celebrate your leadership and unwavering commitment to the prosperity of our beloved country with Vice President Chiwenga said. Okay, under the stewardship of the President Mnangagwa, Zimbabwe has recorded notable achievement across the sectors including economic development, infrastructure and social transformation. The implementation of the National Development Strategy 1 has been highlighted as a critical framework that has laid the groundwork for sustainable and inclusive livelihoods throughout the nation. Your major milestones in foreign economic diplomacy can never go unnoticed as Zimbabwe has firmly stood on the global stage through partnerships that continue to advance our national development trust. As Zimbabwe continues to emerge with the resilience, pride and unity, Vice President also paid the tribute to President Mnangagwa recently concluded tenure as SADC chairman, as a role in which he was launched for exemplary regional leadership. Zvakawanda zvazoramba zvichingotaurwa zvichingodzika like zvimwe zvacho tikazvitaurisa tokona kurara. But in any there is certain things zvandisina kufarira, honestly speaking, pane this thing, because isusu tiri kutaura kuti alright, if these people are serious about what they are saying, anditi pakuti izvesvo vanhu ava vari kutonetsana manje vanenge vatobudana, umwe anenge atoenda akadai so maona here zvaitika, manzwa here another signal yasendwa. I don't think kuti mashoko akadai so anonyorerana vanhu vari
vari kunangana signal. To be very honest with you, I don't think so, honestly. Inini because ukaona pari kutaurika zvinhu zvakadai, ukaona pari kutotaurwa izvozvo, the way mataurira vanhu zviri kutoitwa iwaya, handifungi kuti tichiri kana time yekuti tiswere tichiteerera zvinhu zvacho zvinenge zvakutaurwa ikoko, because izvo so mastreets ari kupisa, people are attacking Mnangagwa left right center for mareasons ekuti ante yakabva auya achitaura kuti aiwa isusu munhu watiri kurwira nezvizvo watiri kuvhurira ground ndi Chiwenga. Handiti vanhu manje ndozvavasiri kutofarira izvozvo kuti alright iwo wataura kuti uvhurira munhu ground ka munhu uri kuvhurira wacho manje ona akangonyarara haana kana anything chaakasenda. Ende ukatarisa the other side team racho riri kutoataka left right center. Handiti uri kubuda uri mubako, uri kubuda uchidedzera kuti aiwa zvakadai so tikubva tonoita tonodai so, which is something chiri kudiwa namaZimbabweans ese, because people are desperate for change. Munhu wese munhu wese wada kuti zvinhu zvichinje, munhu wese so tongoti almost vazhinji vaneta nekutambura, vari kutoshuwira kuti vatowanawo maopportunities. Ndinoona vamwe vachitaura kuti wikino ari kugona kutengera vanhu mota, ari kuna vanhu vane mari anaskota nani, vanhu vari kutoshuwira kuwana same maopportunity ari kuwanika nawikino kuti vazviitirewo vega, vazokwanisawo even kana kutotengerawo vamwe mota dzacho idzodzodzo, because hakuna asingade kuva that successful. Handimi kuzviona, ndo pari kuzoningina fight yese iri kuitika. Saka inini manje patisina kufarira manjeka pane nyaya yacho matangire yaita panapa pachinzoni excellent leadership, unwavering prosperity of our loved country. Inapa nonyazondibata mushe inini inozoti prosperity ipi yatiri kunzi tiri kutarisa. I don't know, maybe pane something chiri kuningina, because izvezvi as of now tiri kutarisa zvinhu zviri down, bhora richiri kutotambirwa kunze, utohosta izvezvi zviro ndizviro pakatozobuda mawarriors, masupporters emawarriors, ground riri kutambirwa kunze izvezvi. Handiti vatonzi vatostranded futi vatonzvengwa nemari nerimwe raratotora mari rekanobhadhara school fees mwana waro. Number 1 kai maiona ka 1 nyaya iyo. 2 hande ngatitarisewo even pari kunzi maroads akasotwa baba, maroads akagadzirwa, ngatinyadzopinda tinyatsomaongorora kuti api mangana akagadzirwa sofa, ngatipinde, because iwo ukataurira munhu kuti maroad akagadzirwa akanaka. Handiti ukaudza munhu ari kubva neroad yekuti tingati ari kushandisa mahighway complain anokuzoti zvishuwa vari kugadzira road, munhu anenge arova kana masvingo road ayikubva bedbridge anokuzoti aiwa shuwa taonawo ka bit ka development karipo. Handiti but ngataure about munhu ari kubva mota force every day achienda kubasa kwake kutown, anotokutaurira kuti hapana chauri kunditaurira apa, because ilifestyle yaari torarama every day yekufamba mumakomba, every day ari kuzoti ari kufamba kungofamba mumakomba chete, gomba after gomba. Munhu yechi chimwe chongamutaurira chongamuudza kuti aiwa maroads atori bo, kuno zvinhu zvese zvakarongeka, vari kutosota, vari kugadzira, agokuteerera. And you think kuti munhu yaagotonyatsoogara pasi onyatsoti zvishuwa rege titeerere zvekutaura nevanhu ava shuwa mototarisira kuti mune chamunganyatsoteerera makaudzwa chinomeka sense ipapo. Hazvibude zvichidaro, wotaura kuti zvinhu zviri kunaka, zvipatara, mushonga, umwe munhu akabva kufirwa nehama yake omuudza kuti aiwa prosperity nyika yedu iri kuprosper, iri kubudirira. Munhu abva kufirwa nehama yake shosho kuti nezvaka nesituation iri kunana zvipatara kwekwe, wotodza kuti iri kubudirira nyika, mafire ari kuita vanhu nenzara. Cause tinotaura zvinhu zviri zvibatika, munhu atoneta nenyaya yeurovha iyi. Hautauri kuti hasela, hautiudzi kuti ngwavha munhu ngangwavhe haangwavhe because munhu akanodzidza akanowana degree chaari kuda ibasa racho kuti ashande. Simple. Musaswere muchirerutsa kuti munhu wese hasela ngwavha unopedzera kutengeserana. Vamwe hatozvigone zvebusiness izvo, anongogona kushanda because ndozvaakapedza life yake yese achiita. Kwakuma 30 chakadaro kutaurunzonza shamari chitu panapa zvakutongodiwa plan iripo kutongoti utongongwavha. Come on now. Hatisumboona kana zvima achievements mamwe atinoba, but maybe zvinosiyana. I always challenge people and I always call vanhu vakasiyana-siyana kuti guys, kana muchinge mune ma-achievements machinji amunenge muchitaura kuti ma-achieve zvakadai vadidi, tionesaiwo takanyanyovharika, tanyanya kuti maybe kudofo udhandahead stake, tione tidedza kuti shamwari uya unokuona apa pasotwa uri kupaona here apa ko izvi tichibvunzana. Ndinobvuma wani kuti aiwa apa zvakagonekwa like what they did kunana Trabablas. That is a good thing to develop nyika, but atinazofara futi padhiri racho raratoitwa kuti iwe muri kutoti maningirina but ona mari yamakutaura manje aiwa kamana totodhire kuti vanhu vabva vatodyira zvekudyira kuda kutopedza here.
cause kune munhu wokuti anenge achifara neipapo everyday anenge achitocelebrate kuti aiwa apa paimboloka paita traffic yaitoloka zvinobohwa but izvo traffic yakaita se yatoiza chaitika ipapo. Saka kune munhu anenge aningina antofara tikuza aiwa abo story correct zvakadaro pagoneko. But kune vanhu vari kutarisa manje kuti aiwa nyika isi zvinhu zvofuna kubalansa tikutaura kuti what that one thing chova chacosta mari yese iyoyo. Saka apo zvikaitwa kana 10 katoma billions akutorowa atoma billions nemabillions pa certain things. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvichivhiringidza munhu wese kuti aiwa imimi muri kuti vanhu ava vari kutaka vari kunetsana muri kuti vanhu ava havasi kulinga havasi kutamba vese havasi kuningina vese vari kutotarisana kuti uyu anodai uyu ozobuda achibudisawo mashoko akadai tsamba yese panozofambiswa sei how far ipapa ndo panodiwa munhu anoexplaina. But I know kuti mimi hazhinji munenge makuti iyo hatisi kunzwisisa kuti sei like ini ndatotaura ndikati ini handisi mbori vanhu handisi munhu wepati yavo iyoyo. Saka I don't understand kuti vanenge vachinyatsozvifambisa sei honestly speaking because ndakatovamaka that part iyoyo I don't like their part honestly. Hatisi kuswera tichimboswera tichitendererana yakatouraya vanhu nenzara like zvakawanda zvokuti tinoona tichitaura pamusoro pezvinhu izvozvo. Saka ameno imimi munoiona sei ndiudzewo maonero enyu enyaya but without wasting much of your time ndauzivisa vanhu kana uri muSouth Africa muno kuregisterwa company wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zviri easy but ONW education research company iyi inoregisterwa mumacompany handiti inokuvhurira maFNB business account because the company ndosaka ichizvigona ndosaka ichiita zvinhu zviri reliable and affordable. Iwe usazotsvage zvemuWWW iwe chingogara wangotaura navo vakuitire. Torai roya mascreenshot munongotaura naye nhamba yacho munotanga kubata kazhinji kacho anowanzodaira anonzi Owen. Saka garai mataura naye papapa munongoti aiwa ini ndakarekomendwa kuna mukoma Owen saka tibatsirewo pane zvinhu zvakaita sezvizvi vobva vatokuitirai muri kwamuri ikoko ivo vari kwavari ikoko.